Mu1 hour yatasara nayo tichawana chatinogoverana pamusoro pekuparidzwa kweshoko raMwari. Pamwe uri munyowani nezuro wakanga usipo, tinokumhoresai vagari vemumasvingo. Takatumwa naMwari kuti tiparidze shoko raKristu Jesu, ndo ratauya kuzokuparidzirai. Uye ndinotenda kuti pamanga muchitoteerera mharidzo yamanga muchinzwa, pane zvamatobatsirika pamusoro pazvo. Bhuku yaMabasa chapter 17 ndo yatichaparidza kubva kwairi, kubva pavhesi ya 22. Regai tinzwe muverengi wedu achitibatsira kuverenga. Pauro amire pakati peAreopago. Pauro akanga ari muGreece, anga akamira pakati peAreopago. Akataura achiti kudii? Imi varume vaAteni, imi varume veAthens, pazvinhu zvose ndinoona kuti munonamata zvikuru. Rechirungu rinoti, I perceive that in all things you are too superstitious. Pazvinhu zvese ndinoona kuti you are too superstitious. Ngatingoti tese too superstitious. Mazwi aya ekuti too superstitious ndiwo azonzi nereshona munonamata zvikuru. That was an error. Inonzi transliterational error. Mistake yakaitika kubva pakubviswa kwemagwaro muchirungu achiiswa muchishona. Izwi rekuti too superstitious harireve kuti munonamata zvikuru. Superstition zvinhu zvinotendwa navanhu asi zvisina chokwadi mukati. Zvakafanana nekuti ukagara murodhi unoita mamota, it's a superstition. Zvakafanana nekuti ukaona njiva ichibhuruka iri yega uchawana matambudziko. Vanoti 1 for sorry, kana dziri mbiri vanoti 2 for happy, come around again. Achizi chokwadi. Zvakafanana nekuti kana ziso rako richipfuurira kumusoro uchafara, rikapfuurira kuzasi uchachema. Zvakafanana nekuti ukarota muhomba wembambaira iguva pachaitika rufu. Masuperstitions hazvisi zvinhu zvechokwadi. Kune dzimwe nyika vanoshandisa vara rekuti legend. Vanoti it's a legend, kureva kuti zvinhu zvinongotaurwa navanhu asi hazvina akazvipuruvha kuti ndezvechokwadi. Pauro akamira paAreopago, ndo paakataura achiti, imi varume vanogara muAthens, sezvandakaita muno mumasvingo, kuti imi varume vari muno mumasvingo, pazvinhu zvese zvandatarisa muguta renyu ndaona kuti you are too superstitious. Ndio mazwi akarehwa naPauro. Muri vanhu vanonyumwa, vanovhumuka, vanotenda zvinhu zvisina umbo hwechokwadi mazviri. Zvekuti varume veAthens vangadai vakagumbuka pavakanzwa mazwi aya. Hatina kuzonzwa hedu kuti vakazoriekta sei pamavhesi mashoma aripo, asi kuzasi kwacho kwakazotaurwa kunzi vakaita sei. Asi tichada kuti tinzwe kuti chakasaka kuti ataure kuti varume veAthens vakanga vari too superstitious. Tangidzai verse 22. Zvino Pauro amire pakati peAreopago. Saka chibvisai pakanzi munonamata zvikuru, munyore muverenge muchiti pazvinhu zvese munoita zvezvitendero zvikuru. Akati, imi varume veAtene, varume veAthens, pazvinhu zvose ndinoona kuti munoita zvezvitendero zvikuru. Munoita zvezvinamato zvikuru. Nokuti ndakati ndichipfuura. Chikonzero ndadaro ndati ndichipfuura kudaiso, ndichicherekedza zvamunonamata, ndokuda kutanga kuziva kuti muAthens munonamatwa chii. Ndakaonawo atari yakanyorwa. Ndakaona paine poster, ndakaona paine flyer. Kuna Mwari usingazikanwi. Rakanzi it's a genuine dose of glory.
Zvino chamunonamata musingazivi, uyu mwari wamuri kunamata musingazive uyu, ndicho chandinokuparidzirai. ini ndinokuparidzirai mwari chaiye wandinoziva. Mwari wakasika nyika nezvose zviri mairi. Mwari wakasika nyika nezvese zviri mairi. Iye tenzi wedenga nepasi. Ndiye Lord of heaven and earth. Haagari mutembere dzakaitwa namaoko. Haagare muzvivakwa zvakavakwa namaoko. Haashumirwi namaoko evanhu. Haashumirwi namaoko emunhu. Saachinge achishayiwa chinhu. Kunge anoshayiwa chinhu. Zvari iye amene unopa vose upenyu. Yes. Nekufema. Yes. Nezvose. Yes. Wakaita marudzi ose avanhu. Yes. Achibva kuno mumwe chete. Yes. Kuti agare panyika pose. Yes. Ambotara nguva dzakatemerwa. Ndiye akatamira vanhu nguva. Nemiganho yekugara kuti uye anozvarwa musi wakati achifa nguva yakati, ndiMwari akatara nguva idzodzo kuti vatsvake Mwari. Asi akada kuti vatsvake Mwari pavakavatanyirwa muganho. Zvimwe vamutsvangadzire. Ngavaitewo kutsvanzvadzira. Vamuwane. Kunyange asiri kure nemumwe haasi kure Mwari nemumwe nemumwe wedu. Nokuti maari tine upenyu. Maari Mwari uyu tine upenyu. Tinofamba maari Mwari uyu. Tiripo. Tiri zvatiri. Sezvavakareva vamwe vanyori venziyo kwenyu vachiti. Mapoetsi enyu akati kudii? Nokuti tiri rudzi rwakewo. Zvikanzi we are also his offspring. Zvatiri rudzi rwaMwari. Zvatiri rudzi rwaMwari. Hatifaniri kuti umwari hwakafanana nendarama. Hatifaniri kufunga kuti umwari hwakafanana negoridhe. Kana sirivheri. Kana nesirivha. Kana ibwe. Kana matombo. Zvakavezwa noumhizha kana nokuchenjera kwomunhu. Zvakavezwa neumhizha kana nekuchenjera kwemunhu. Saka vhangeri iyi yakazonosvika ku31 uko yakunzi Mwari wakatara zuva raakachatonga nyika naro nekururama nemurume waakagadza. Zvakawanda zvakazotaurwa kuzasuku. Vamwe vakatenda, vamwe vakati hatitende, ndezvake Pauro iye anorwara. Vamwe vakatoti mubvotomoki, anotaura zvinhu zvavaMwari vatisingamboziva kuti vaMwari ivavo vanobva kupi vachienda kupi. Vakanga vachidaro vakanga vari vaEpikurio namastoiki, vainzi mafilosofa, vanga vakadzidza filosofi yaivadzidzisa kuramba Mwari. Asi munyori anonyora bhuku ramabasa avapostora ndiRuka akanga achitaura achiti Pauro akanga akamira paAreopago, tokubva ati iye varume vaAteni, pazvinhu zvese ndinoona kuti munoita zvezvinamato, nekuti pandacherechedza zvamunonamata ndaona paine chikwangwari, ndaona paine aritari yakanzi kuna Mwari asingazivikanwe. Tsokorodzai verse 29. Ndopabva nhau yekuti Mwari wavanonamata haazivikanwe. Zvakabva pavhesi 29. Zvatiri rudzi rwaMwari. Tiri rudzi rwaMwari. Hatifaniri kuti umwari hwakafanana nendarama. Hatifaniri kufunga kuti umwari hwakafanana negold. Kana silivheri. Kana sirivha. Kana ibwe. Kana diamond. Zvakavezwa noumhizha kana kuchenjera kwomunhu. Zvakavezwa neumhizha kana zvakavezwa nekuchenjera kwemunhu. Saka nhau iripo ndeyekuti takaitwa naMwari, takasikwa naMwari kuti timutsvanzvadzire, timutsvage, timubate. Haasi kure nemumwe wedu. Mwari akatiunza panyika pano, haashumirwi namaoko saachinge anoshayiwa chinhu. Mwari haagare mudzimba dzakaitwa namaoko avanhu. Zvaari anopa vese upenyu nekufema nezvese zvavainazvo. Vakomana imi vari paAthens, dambudziko ramaita chasaka nditi munonamata Mwari asingazivikanwe. Muri kufananidza umwari negoridhe nesirivha nemamwe mabwe anokosha nezvakaitwa neumhizha hwavanhu. Hatifanire kuti umwari hwakafanana nendarama. Tikadaro tanamata Mwari asingazivikanwe. Tsokorodzai verse 29. Zvatiri rudzi rwaMwari. Tiri vanhu vakasikwa naMwari. Hatifaniri kuti umwari hwakafanana nendarama. Haufanire kuti ukaona munhu aine mari wobva wati munhu uyu ana Mwari. Kana silivheri. Kana kuti munhu akaita sirivha, akaita businessman, akaita a billionaire, akaita matrucks akakura, akaita mashopu mahombe,
akaita mapuraza akazara mombe, wobva wati ndo saini yekuti munhu iyeye ane umwari. kana ibwe kana kufananidza mwari nebwe zvakavezwa neumhizha, kuti ukaita sefa yakazara maclear diamonds, wobva wati saka ndatoona mwari izvezvi, ndingagoshaya mwari sei nemangoda ese andinawo. Yes, zvakavezwa neumhizha kana kuchenjera kwomunhu. kureva kuti kana munhu aine chaanozove neumhizha hwokugadzira, hachigone kuzopuruvha chinhu ichocho kuti munhu iyeye ana mwari. Munonamata mwari asingazivikanwe, munonamata mwari akavezwa, munofananidza mwari neumhizha hwavanhu, munofananidza mwari nendarama nesirivha namabwe akakosha zvakaitwa nekuchenjera neumhizha hwavanhu. Maitiro iwayo ndo azosaka munyore atari to the unknown God. Angagozivikanwa sei iye agadzirwa achibva mundarama kana musirivha kana mune mabwe anokosha akagadzirwa neumhizha hwavanhu? Mwari watiri kuparidza akasika denga nenyika haagare muzvinhu zvakaitwa namaoko avanhu. Tsokorodza verse 24. Mwari wakasika nyika nezvose zviri mairi. Ndiye akasika nyika negold nediamond neonyx nealuminium necopper neemerald, amethyst, cubincule, jasper, onyx, topaz. Matombo esaya ndi Mwari akaasika. Mwari akasika nyika nezvese zviri munyika. Nzou dzakasikwa naMwari dziri munyika, iwe neni takasikwa naMwari tiri munyika, shiri dzinobhururuka dzakasikwa naMwari dziri munyika. Yes, iye tenzi wedenga nepasi. Mwari ndiye Lord of heaven and earth. Haagari mutemberi dzakaitwa namaoko. Haagari mutemberi dzakavakwa namaoko. Haagari muzvinhu zvakaitwa namaoko. Kureva kuti chigubhu chemvura ichi chinotorina akagadzira plastika akazochera mvura akaisuka akalodha mvura. Mwari haagare mutemberi dzakaitwa namaoko. Kureva kuti kana paine chinhu chakazoitwa nemaoko ukaona wotarisira Mwari kuti agare imomo, watotanga kunamata Mwari asingazivikanwe. Zviri kunzwikira vadikani? Akati handigare mutemberi dzakaitwa namaoko avanhu. Ingodza ari pasaidi pako kuti Mwari haagare mutemberi dzakaitwa namaoko avanhu. Imboverengai Mabasa chapter 7 mutangire zvenyu pavhesi ya 39. Ndiwe wavakanga vasingadi kumuteerera ivo. Madzibaba edu vakamuramba Mwari, vakadzokera Ijipita nemwoyo yavo. Muri kuverenga vhesi 40 verengai vhesi 49 tangira nyimba 47. Solomoni akamuvakira imba. Solomoni akavakira Mwari imba. Asi wokumusoro-soro haagare mudzimba dzakavakwa namaoko. Asi wokumusoro-soro haagare mudzimba dzakavakwa namaoko avanhu. Sezvazvakarehwa nemuprofita achiti, muprofita akataura achiti kudi, denga ndicho chigaro changu choushe. Denga ndicho chigaro changu cheushe. Nenyika chitsiko chetsoka dzangu. Nyika ndicho chitsiko chetsoka dzangu. Muchandivakira imba yakadini? Muchandivakira imba yakaita sei? Ndizvo zvinoreva Ishe. Ishe ndo zvaanotaura. Saka nhau yekuti anovakirwa imba panyika pano akatomboiramba. Dhavhidhi akanga ati ndomuvakira imba, ndokubva Solomoni atovaka temberi. Asi Solomoni avaka temberi, munyori webhuku iruka aikota mazwi aStephen anoti Solomoni akamuvakira imba, obva ati asi wekumusoro haagare mudzimba dzakaitwa namaoko avanhu. Kureva kuti Mwari ari kuramba kuiswa muchinhu chinonzi nemunhu ndikawana apa ndawana Mwari.
Saka izvezvi zvandiri kutaura izvi ndiri kuzvitaurirei paawa yatiinayo. Ndichada kuti ndingodefina gospel zvishoma. Mangwana tinenge tichibata nhau iyi tichibva pane imwe level tichienda nayo. Kuti Mwari wechokwadi tingamuziva sei, ndiwo musoro weshoko ranhasi. Mwari wechokwadi tingamuziva sei, Mwari wechokwadi tingamuziva sei. Saka apa pari kunyorwa apa ndo patiri kuda kuti tigoziva kuti Mwari wechokwadi tingamuziva sei. Mwari akasika denga nenyika, ndiye tenzi wedenga nenyika, ndiye akasika zvese zviri munyika. Haashumirwe namaoko saachinga anoshayiwa chinhu. Zvaari anopa vese upenyu nekufema nezvese zvavainazvo. Zvikanzi haagare mudzimba dzakaitwa namaoko avanhu. Kubhuku yaMabasa chapter 7, Stephen asati afa ndo paakatanga kuudza vaIsraeri. Zvikanzi Dhavhidhi akanga achida kumuvakira imba, asi Solomoni ndiye akazoivaka. Avaka zvake, asi wekumusoro-soro haagare mudzimba dzakaitwa namaoko avanhu. Zvaanoti kudenga denga ndo kune chigaro changu, nyika chitsiko chetsoka dzangu. Zvino mungandivakira imba yakadii yandingagara? Ko ruoko rwangu haruna kundiitira izvozvo here? Kureva kuti Mwari wechokwadi haagare muzvinhu zvakaitwa namaoko avanhu. Tichaziva zvakawanda pamusoro paMwari wechokwadi, asi pakuziva kwedu kuti Mwari wechokwadi tingamuziva sei, tinoda kutanga taziva kuti Mwari wechokwadi haagare muzvinhu zvakaitwa namaoko avanhu. Kureva kuti rimwe zuva ukapiwa chinhu chichinzi ndo chakatakura Mwari, hadzisi nhema, chakatakura Mwari chinhu ichocho, asi kwete wekumusoro-soro. Nekuti musaite problem kani nekuti Mwari haasi Mwari mumwe chete ari panyika. Vana Mwari vakawanda, asi Mwari wechokwadi ndiye mumwe chete. Vana Mwari venhema vakawanda, Mwari wechokwadi mumwe chete. Hallelujah. Tangire pa 45 Mabasa chapter 7. Yakati yagamuchirwa namadzibaba edu, Yes. vakapinda nayo naJoshua munyika yavaHedheni. Yes. vakadzingwa naMwari pamberi pamadzibaba edu. VaHedheni vakadzingwa naMwari pamberi pamadzibaba edu kusvikira pamazuva aDhavhidhi. kusvika pamazuva aDhavhidhi. Iye akanzwirwa nyasha pamberi paMwari. Dhavhidhi akanzwirwa nyasha pamberi paMwari. Akakumbira kuvakira Mwari Dhavhidhi pokugara. ndibva zvaakaita, akakumbira. Dhavhidhi akati ndokumbirawo kuti ndivakire Mwari temberi. Mwari akaramba. Tichaibata iyoyo, tichaibata. Mwari akatoramba akati hakana, handigare mudzimba dzakaitwa, handidi kuvakirwa temberi newe. Dhavhidhi akati no, ndatoone mari yekutenga zvidhina, simende inokwana, ndinoda kuvaka ndoisa maglazi, ndinoda kuisa macheya nemastafu akanaka. Zvikanzi kwete, hazviite, hadhidi. Tsongorodzai vazwiwayo. Iye akanzwirwa nyasha pamberi paMwari. Yes. Akakumbira kuvakira Mwari waJakobho pokugara. Dhavhidhi akakumbira kuti avakire Mwari waJakobho pekugara. Solomoni akamuvakira imba. Solomoni akamuvakira imba. Asi wekumusoro-soro haagari mudzimba dzakavakwa namaoko. Asi wekumusoro-soro ndo pane nyaya yacho ipapo yasaka nditi iverengwe zvakare. Solomoni akatomuvakira imba. Hakusati kwambovakwa chechi inodhura seyakavakwa naSolomoni. Kubva mazuva aSolomoni kusvikira nanhasi hakusati kwambovakwa an expensive church seyakavakwa naSolomoni. Yanga ine mahanduru edhoo egoridhe. Yaidhura imba iyoyo. Yapedza kuvakwa ndo pari kunzi naStavo Stephen, asi wekumusoro-soro haagare mudzimba dzakaitwa namaoko avanhu. Tangidzai ipapo. Iye akanzwirwa nyasha pamberi paMwari. Dhavhidhi akanzwirwa nyasha pamberi paMwari. Akakumbira kuvakira Mwari waJakobho pokugara. Dhavhidhi akati nditenderei ndikuvakirei pekugara. Solomoni akavakira Mwari imba. Solomoni akati ne handisi kumbokumbira, ndinongovaka. Asi wakumusoro-soro haagari mudzimba dzakavakwa namaoko.
sezvazvakarehwa nomuprofita achiti, muprofita akati kudi, denga ndicho chigaro changu choushe, kudenga ndo kune chigaro changu, nenyika chitsiko chetsoka dzangu. nyika chitsiko chetsoka dzangu. Muchandivakira imba yakadiniko? Mungandivakire imba yakaita sei? Ndizvo zvinoreva Ishe. Ndo zvinotaura Ishe. Kana nzvimbo yandingazorora pairi ndeipi? Nzvimbo yandingazorore mungaivake imi. Ko ruoko rwangu haruna kuita izvozvi zvese here? Chamunee muchindivakira imba, ruoko rwangu rwatadza kundivakira imba? Kureva kuti Mwari akatoramba kuvakirwa imba akati ndovakirwa neruoko rwangu. Vadikani, handizive kuti Mwari uchakubatsirai kusvikira papi. Asi kana muri vembeu yekuponeswa, muri kutotanga kutonunurwa. Ipapa kune akatounza mari akatenga zvidhina achinzi ngativake imba yaMwari. Bvunza ari pasaidi pakuti hamuna kumbovakira Mwari imba here? Nekuti yekuvakira Mwari imba iyi hamuri kuita iyi. Solomoni akatomboita. Inzwai vadikani, inzwai vadikani, inzwai vadikani. Stephen achitaura akati Dhavhidhi akakumbira kuvakira Mwari imba. Haana kutsanangura. Haleluya. Amen. Haana kutsanangura kuti Dhavhidhi zvaakakumbira akanzi kudii. Mazvoonawo. Stephen achitsanangura anongoti Dhavhidhi akakumbira kuvakira Mwari imba. Asi Stephen haana kutaura kuti paakakumbira Dhavhidhi Mwari akati kudii. Tichapaverenga manje manje. Pakakumbirwa naDhavhidhi kuvakira Mwari imba. But Dhavhidhi akumbira, Solomoni ndiye akazoita sei? Ndiye akazovaka. Solomoni akavaka temberi. Temberi yaakavaka dai tiine nguva tingadai taironda kubva pachapter 5 yaFirst Kings kusvikira pachapter 8. Ndo paakazonyengetera achidedicata temberi iyoyo. Mwari akanga hazvitendera hake kuti zviitike. Asi Solomoni akaita mistake isingaite. Mistake yakaitwa naSolomoni tine vazhinji vari kuiita nanhasi. Asi kana uri pano ndichakubatsira kuti ugoona kuti mistake yakaitwa naSolomoni yakanga iri yekuita sei. Solomoni akaita mistake. Ingoudza ari pasaidi pako kuti Solomoni paakavaka imba akaita mistake. Ndichakuratidzai mistake yakaitwa naSolomoni. Ndokubva Stephen ati asi Solomoni akamuvakira imba. Solomoni avaka ndo panobva pazonzi asi wekumusoro-soro haagare mudzimba dzakaitwa nemaoko avanhu. Kureva kuti Solomoni akashandira mahara. Nekuti avaka imba, Stephen akazonyora achiti kuvaka zvenyu wekumusoro-soro haagare mudzimba dzakaitwa nemaoko avanhu. Kureva kuti kuvaka hamusi kurambidzwa, asi kana mapedza kuvaka musatarisire wekumusoro-soro kuti agare mudzimba idzi. Haagare. Indava. Zvikanzi muprofita akati, Mwari akati kudenga ndo kune chigaro changu, nyika chitsiko chetsoka dzangu. Ko zvino mungandivakira imba yakadini? Mungandigadzira nzvimbo yakadii pandingazororera? Ko ruoko rwangu harikuna kundiitira izvozvo here zvokundivakira imba izvi? Musandivakire. Ruoko rwangu, ruoko rwangu, ruoko rwangu ndo rwakandivakira. Ruoko rwangu rwakatopedza basa iroro rekuvaka imba. Imi musambozviwestera zvenyu nguva muchivaka imba. Asi usakanganwe kuti pane nhau inoda kuti izodudzirwa, izotsanangurwa, yekuti kana tichidai tiri kurambidza here vanhu kuvaka machurch buildings? Tiri kurambidza here vanhu kuvaka pavanganamate vari? Tiri kurambidza here vanhu kuvaka cathedral? Tiri kurambidza here vanhu kuvaka chapel yavo yavanoda kuvaka? Tichada kuzobata nyaya nhau iyoyo. Chatirida kuti timbotanga tanzwisisa ndechekuti Mwari wekumusoro-soro, Mwari wechokwadi, tingamuziva sei? Number 1, haagare mudzimba dzakaitwa nemaoko avanhu. Kureva kuti tikavaka chapel, tikavaka cathedral, tikavaka temple, tikavaka synagogue, hameno chamungati mavaka kana international convention center, musafungidzire kuti achauya achigara imomo, akaramba kudhara. Asi kana mazoita Mwari anokwana mucathedral yamavaka, haasisiriwo kudenga Mwari iyeye. Hamurambidzwe kuti muti mavakira Mwari imba. Munobvumidzwa provided tawirirana kuti haasi wekumusoro-soro wamavakira cathedral. Nekuti wekumusoro-soro ndiye akanyoresa iri
raakati munonamata nekuparidza muchishandisa magwaro. Saka magwaro atiri kuverenga tiri kuona pachinzi Mwari haagare muzvinhu zvakaitwa namaoko avanhu. Kana tichiti Mwari tiri kutaura Mwari neumwari hwake hwese, kusanganisira simba rake Mwari, kusanganisira chese chinonzi ndechaMwari. Ndikatora chivharo ichi ndikati ndaisa nyasha muchivharo ichi, nyasha zvadziri dzaMwari, handigoni kupatsanura nyasha naMwari. Mwari anogara munyasha dzake uye nyasha dzinogara muna Mwari. Ndiri kutoreva kuti ndaisa Mwari muchivharo ichi. Ndikarasa chivharo ndotora mvura ndoti ndaisa kutenda mumvura iyi. Kutenda kunobva kuna Mwari, kutenda ndekwa Mwari, kutenda kunogara muna Mwari, kutenda kuri muna Mwari, uye Mwari anowanikwa mukutenda. Handigoni kuparadzanisa Mwari nekutenda, kureva kuti ndikati ndaisa kutenda mumvura iyi ndiri kuti ndaisa Mwari mumvura iyi. Hazvirambidzwe kuisa Mwari mumvura. Isai zvenyu Mwari mumvura, asi ngatichibvumira naye kuti wamaisa mumvura haasi wokumusorosoro. Ndawe kumusorosoro ndiye hanzi haagare muzvinhu zvakaitwa nemaoko avanhu. Kureva kuti tikangobvunza kuti mvura iyi yagadzirwa nani, tikaona paine muchaina ane maoko ake pamvura iyi yatogadzirwa nemaoko avanhu, haagare imomo. Tobva tadzosera mvura, tobva tauya nemafuta, ngatiti mafuta, tochinja language toti hadzisisiri nyasha dzataisa mafuta, hakusi kutenda, taisa anointing. Anointing ndiMwari. Anointing inogara muna Mwari, anointing inobva muna Mwari, uye Mwari anogara muanointing yake. Hatigoni kuparadzanisa Mwari neanointing. Tikangoti bedzi taisa anointing mumafuta, tiri kuti taisa Mwari mumafuta. Zvino mafuta zvaakabva munzungu agadzirwa namaoko avanhu, aramba manje wokumusorosoro kuti handigare mutemberi dzakaitwa nemaoko avanhu. Kureva kuti kana magona henyu kuisa Mwari muchigubhu chemafuta, musarambidzwe natsosunungukai, isai Mwari muzvigubhu zvenyu. Asi ngatichiburisiranai chokwadi chekuti wamaisa mumafuta haasi wekumusorosoro. Wandiri kutaura inini haasi Mwari chete, ndiri kutaura wekumusorosoro. Udzare pasaidi pako kuti ari kutaurwa panapa ndiMwari wekumusorosoro, haasi Mwari chete. Vana Mwari vakawanda. Zvichida pane mumwe anoramba kuti vana Mwari havana kuwanda, ngatimbonzwai nhau yavana Mwari. Endai pa8 dzavaKorinde timbotsvaga nhau yavana Mwari. Chapter 8. Tinzwe kuti vana Mwari vanopera here. 1 Corinthians chapter 8 verse 1. Zvino pamusoro pezvakabayirwa zvifananidzo, pamusoro pezvakabayirwa zvifananidzo, tinoziva kuti tose tinako kuziva. Ndinozviziva kuti tese tine kuziva kwatiinako. Kuziva kunoisa kuzvikudza, asi rudo runosimbisa. Ngatisimbiswei nerudo. Kana munhu achiti ndinoziva chinhu, kana munhu aine chaanoti anoziva, ugere kutongoziva haana chaanoziva munhu iyeye sezvaakafanira kuziva. kana tichitarisa zvaanofanira kuziva. Asi kana munhu achida Mwari, asi kana munhu achida Mwari, iye unozikanwa naye. iye anozikanwa naMwari. Zvino kana kuri kudya, kana kuri zvekudya, zvinhu zvakabayirwa zvifananidzo, mombe nhevedzo nemombe ndongamabwe, zvinhu zvakabayirwa zvifananidzo, tinoziva kuti chifananidzo hachisi chinhu panyika. Tinoziva kuti hachisi chinhu chifananidzo panyika, uye kuti hakuna Mwari, uye kuti hakuna Mwari, asi iye mumwe chete, uye kunze kwaHwani Mwari ari kudenga. Nokuti kunyange varipo vanonzi vaMwari, kana kudenga vazhinji namadziche mazhinji, asi isu tinongova naMwari mumwe bedzi. Tsokorodza vhesi iyoyo munyatsoiverenga zvakanaka. Nokuti kunyange varipo vanonzi vaMwari, kunyange kuine vanonzi vana Mwari vakawanda, kana kudenga, panyika nekudenga variko, kuri kunzi kudenga mudenga, mucelestial environment, ndokuri kurehwa ikoko. Yes, sezvavaripo vaMwari vazhinji, vaMwari vakawanda. Ingoti kunari pasati pako vana Mwari ijawi, bhaibheri riri kutoti sezvavaripo vana Mwari vazhinji. Yes,
namadzishe mazhinji, madzishe akawanda, asi isu tinongova naMwari mumwe bedzi. isusu manje tisu tina Mwari one. Asi vana Mwari zvavo aiwa, vana Mwari here, vana Mwari havapere. Mumwe ana Mwari wake mbegi, mumwe ana Mwari wake pasi pemubhedha, mumwe ana Mwari wake muchiuno, mumwe Mwari wake anomuzora kusena asati aenda kubasa, mumwe Mwari wake anoita wekunwa manheru akurara, mumwe ana Mwari akachererwa pachivanze. Vana Mwari vamwe vari pakrawa vanonamatwa vakatarisa kumabvazuva, vana Piyo, ndavana Mwari vese ivava havapere. Asi kwatiri isusu kunongori naMwari mumwe chete. Haleluya. Amen. Saka inini ndirida kuti ndikutaridzei nhau yaMwari mumwe chete uri kudenga, anonzi na Stephen pamabasa 7, Mwari wokumusoro-soro haagare mudzimba dzakaitwa namaoko avanhu. Verengai 19:24 dzamabasa timbonzwa nhau yaPauro, nekuti mharidzo yangu inogara ichibvunzwa navanhu kuti koinda muchiparidza muchidai. Munhu anenge aina Mwari wake mushemushe, imoya muchimuti haasi Mwari wauina yeye, munodarirei? Handiti watomboita mubvunzo iwoyo kuti munhu ana Mwari wake mushemushe waari kuti ndiye Mwari wake, imobva mauya moti kunyange varipo zvavo vana Mwari vakawanda, asi ndeve nhema vana Mwari, Mwari chaiye mumwe chete. Pauro ari paAreopago, Pauro ari paAthens, ati ndaona kuti pazvinhu zvizhinji munonamata zvikuru, munoita zvezvinamato, asi ndoda kukutaurirai Mwari chaiye anozivikanwa. Wenyu asingazivikanwa haasi Mwari. Akasvika munzvimbo yavaridzi akachallenja Mwari wavainamata, wavanga vakagadzirira atari yanga yakatonyorwa kunzi to the unknown God. Sezvamuri kuita mazuva ano, munopinda machechi akanzi international church, kuti ubvunze munhu kuti chinoitisa Church International chii, ikambani here yeDeuta inonzi international. Mwari ari kudenga ane vhangeri inoparidzwa panyika, chechi yake inozoitwa international nei? Can a church be international? What is the reason why? And on what grounds does a church become international? Vari kunamata Mwari asingazivikanwe. Asi mubvunzo ndewekuti zvinobvumidzwa here kuti munhu aina Mwari wake mushemushe anosvikirwa nemumwe anoti Mwari wauinaye haasiriye? Zvakanakawo here? Ngatinzwei kuti 19:24 dzamabasa zvakaitika here kuna Pauro izvozvo. Nokuti mumwe wainzi Demetrio, kune mumwewo ainzi Demetrio, mupfuri weSirivheri, aipota achigadzira zvinhu zvesirivha. waiita zvitemberi zvaDhiana neSirivheri. Ndiye aigadzira zvitemberi zvaMwari weAsia ainzi Diana achishandisa silva. Waifumisa zvikuru mhizha dzapo. Mhizha dzakaita mari paAsia dzichiuya dzichihodha maristband kuna Demetrius, dzoenda dzonoisa mafesa adzo dzotengesera vanhu dziri anointed. Saka aita basa iroro manje ndiDemetrius. Ndiye aigadzira maanointing oil, achiprinta malogo nemafese evanhu vaMwari achiisa pachigubhu chemafuta. Vanhu vaMwari vainge vachitora kuna Dheme vonotengesera vatendi vavo. Marozari amuri kupfeka aya aigadzira marozari mazuva iwayo ndiDemetrius. Aigadzira egreen, mamwe eblue, mamwe white, mamwe nde$5, mamwe nde$20. Iye waingotenga rinoenderana nemari yako. Demetrius aivahodhesera. Anga asiri Pastor Demetrius, ndiye aigadzira mastika nemaposta nemabhodhoro acho nemarabha acho anogadziriswa maristband. Aigadzira izvozvo ndiDemetrius. Saka akaunganidza mapasta ese aihodhesera zvinhu izvozvo. Akati kudii? Akaunganidza ivo pamwe chete navamwe vabati vezvakadaro, akati vaingoita zvakadaro vese akavaunganidza. Vanotengesa mafuta ehwai, huyai futi kuno kumusangano. Vanouya nematombo ekuna Save, huyai futi kuno kumusangano. Yes. Akati varume,
Ndokubva Demetrius ati varume munoziva kuti nebasa iri munoziva kuti nemaristband iwaya tinowana pfuma yedu taita mari zvisingaite mumasvingo munomu. zvino munoona nokunzwa Chinzwai zviri kuitika mazuva ano. kuti Pauro uyu Pane muchinda anonzi Pauro akapinda muno wakatendisa nokutsausa vazhinji ane vanhu hobho vaari kutsausa. pasati pari paEfeso bedzi Hapasi paEfeso chete paari kuudza vanhu, asi panenge paAsia yose inenge Asia yese yaari kuparidza achidaro. achiti Anoti kudii Pauro mumharidzo yake? zvakaitwa namaoko avanhu havaziva Mwari. Tovhakirira Pauro iyo. Saka Pauro aita akasvika akaona munhu aine risibhedi nezita remunhu waMwari so oti hazvina Mwari zvinhu zvawakapfeka izvi. Saka pakatozoitwa musangano vajera dheme aigadzira varisibhendi acho mai. Kanza komana bhizinesi redu rapinda tiraburu. Muguta muno mapinda mumwe murume. Ibomberera Jesu maoko. Hallelujah. Amen. Ari kuti zvakaitwa namaoko avanhu havaziva Mwari. Muri kuona here kupindirana kwevhangeri yataverenga kumabasa 17 ichiparidzwa naPauro. Taiona zvakare kuchapter 7 yamabasa ichiparidzwa naStephen achiti wokumusoro-soro haagare mudzimba dzakaitwa namaoko avanhu. Yadzoka futi kumabasa 19 iri kuramba iri one message. Mwari haagare muzvinhu zvakaitwa namaoko avanhu. Same message, different preachers, different books, different chapters, different verses, but same message. Pauro anoti iye zvakaitwa namaoko avanhu havaziva Mwari. Ndiyo yakanga iri vhangeri yaPauro. Imi vakamira pano mumasvingo muno imi. Pauro haana kumbobvira akagadzira wristband so akati endai ndaisa Mwari imomo. Haana kumbopa vanhu machira akati ndaisa Mwari imomo. Pauro haana kumbonamatira mvura akati endai munonwa Mwari ari mumvura yandakupai. Ndiye aitoti muAsia akasangana ane kachigubhu kemuteuro so oti zvakaitwa nemaoko avanhu havaziva Mwari. Kusvikira patoitwa musangano naDemetrius akavadeedza vese. Chii chakazoitika? Zvino njodzi ndiyo. Njodzi ndeyekuti kuti hausi umhizha hwedu bedzi hungazvidzwa. Haasi mafuta bedzi ari kuzvidzwa. Asi kuti temberi yaMwarikadzi mukuru Diana ichashorwa. Naiye amene unonamatwa paAsia yose nenyika yose abviswe paukuru hwake. Dzokorodza vhesi iyo muverenge zvakare zvakanaka. Zvino njodzi ndiyo. Pauro akaramba achiparidza achidai. Pane njodzi iripo. Ndeyekuti njodzi. Kuti hauzi umhizha hwedu bedzi. Hauzi umhizha hwedu bedzi. Hungazvidzwa. Uri kuzozvidzwa. Asi kuti temberi yaMwarikadzi mukuru. Muri kunzwa Mwari wacho kuti ndewechii? Ndimwarikadzi. But izwai vadikani. Musakanga ariwo kuti musangano uyu wanga usiri wevana vechechi. Akanga adeedza musangano ndimanufacturer. Ende haana kunga adeedza vanhu vechechi. Akadeedza vatungamiriri vavo, mapasta avo nemaprofets avo. Ndiwo akanzi naDheme. Iwe handindogadzirira marecipients, iwe unotora mvura, iwe unotora mafuta. Iwe ndiwo unotora kamastika iwe. Uyai pano wakomana, taita mari nebasa irori. But business rava in trouble. Muguta muno mapinda mumwe murume munyowani. Vhangeri yake haisi right. Ari kuparidza achiti vanhu ngavarege kutenga maristband. Vanhu havafanire kutenga mafuta. Vanhu ngavarege kutenga rosari. Saka haisi nhau yebusiness chete riri kuzozvidzwa. Temberi yaMwarikadzi mukuru Diana iri kushorwawo futi. Yes. Asi kuti temberi yaMwarikadzi mukuru Diana ichashorwa. Diana naiye amene. Na iye Diana wacho amene unonamatwa paAsia yose. Anonamatwa paAsia yose. Nenyika yose. Nenyika yose. Manyorerwa akaitwa manje anotyisa. Nekuti vanhu vari kutenga zvitemberi izvi, vachitenga maristband, vachitenga mafuta, vari kutotenga muzita raJesu Kristu. Asi anogadzira zvimaristband ari kutaurira mapasta manje kuti ukaona munhu atenga chitemberi ichi anenge achinamata Mwarikadzi Diana, ndiye anonamatwa Asia yose nenyika yose.
kureva kuti wese ane chinhu chaakapiwa chichinzi chinotakura Mwari haasi kunamata Mwari Baba vari kumusoro kudenga, ari kunamata Mwari kadzi anonzi Diana. Kutoreva kuti manheru ano panotori nemumwe mutendi waDiana pano. Bvunza ari pasaidi pako kuti hausi mutendi waDiana here iwewe? Muri kunamata Diana? Tsokorodzai imi vhesi. Zvino njodzi ndiyo. Njodzi ndeyekuti hauzi umhizha hwedu bedzi. Hauzi umhizha hwedu bedzi. Unozvidzwa. Asi kuti temberi yaMwarikadzi mukuru Diana. Temberi yaMwarikadzi mukuru Diana. Ichashorwa. Inoshorwa. Naiye amene. Ivo mama pachezvavo, mama chaivo. Unonamatwa paAsia yose. Mama vanonamatwa Asia yose. Nenyika yose. The whole world worships Diana. Abviswe paukuru hwake. Ari kuda kutodhimotwa naPauro. Saka kuuya kwaPauro kwakathretena umwari mama wamama Diana. But vanhu vaipinda machechi muAsia vakanga vasingatendevese kuti vanonamata Diana. Vamwe vaitoti tinonamata Mwari wokumusoro kudenga. Vaitengeserwa zvinhu in the name of Jesus. But Jesus wacho haasi the Son of God, the God of heaven. Ndamwari wokumusoro kudenga anzi hagare muzvinhu zvakaitwa namaoko avanhu. But Demetrius aigadzira zvinhu, anga ari a silversmith, anga ari mhizha, kureva kuti ndiye aitove munhu wacho aigadzira zvinhu zvainamatwa nazvo. Kamuchinjikwa kari muhuro mako aka kanotori nemumwe munhu anotori mhizha akakagadzira. Unokadii kamuchinjikwa muhuro? Jesu haana kuita 10 hours ari pamuchinjikwa. He was on the cross for less than 10 hours. Iwe una Jesu for 365 days a year. Ari pakamuchinjikwa ke plastic akadai. Jesu wako uyu akazomuka here kuvakafa? Jesu wako hapana ane kamufananidzo kaJesu achimuka kuvakafa so ari kari muhuro. Hapana ane kamufananidzo kaJesu achidzokera kudenga. Munhu wese ane kamuchinjikwa kane mumwe muchinda akapinwa ari ipapo, akagadzira kamuchinda kakapinwa aka. Ndo Demetrius wauinaye mazuva ano. Zvino vhangeri kuti ukaona waisirwa Mwari mukamuchinjikwa ikako, hausi kunamata wokumusoro-soro, uri kunamata Diana. Uri mutendi wamama Diana, Mwari kadzi anonamatwa Asia yose nenyika yose. Mwari wechokwadi tingamuziva sei? Tisati taenda kure naMwari wechokwadi, ngatimbotanga taansa mubvunzo watamboti tichada kuti tiuanse. Tati Solomon akaita mistake. Toda kupindura mubvunzo wokuti imistake yei. Nekuti Stephen achitaura kubva pa 45 verse ya Acts 7 anoti David akakumbira kuvakira Mwari imba, asi David hapana kuzonyorwa kunzi akarambidzwa here. Panozongonzi Solomon akamuvakira imba, asi wokumusoro-soro haagare muimba yakaitwa namaoko avanhu. Saka David zvaakakumbira kuvakira Mwari imba, akazovakira Mwari imba ndi Solomon. But apedza kuvaka Solomon, Stephen achinyora anoti that was a mistake. Mwari haagare muimba yakaitwa namaoko avanhu. Kureva kuti kana tikazvivakira church building yatinopinda sizvatakaita panapa tikati tiri kurohwa nezuva tingazonayiwa, ngativakei structure. Touya toparidza tiri mubuilding, ngatibudirei vanhu pachena. Building yatavakai hatina kuvakira Mwari, tazvivakira isu kuti tigonzwa shoko raMwari tiri in a convenient environment. Yanzwi kana waenda taurai? Asi kutora zvidhina nedhaga nesamende toti ndoma akugara Mwari, tadzokera kwa Demetrius. Mune mabuildings mumasvingo muno anopindirwa church. Mamwe acho anombonzi apindirwa church
unozonzwa zvaakunzi Japraiser ari kuuya nebhende rake, ouya nedoro rake, oridzira futi imomo. But pastor ari kuparidzira imomo anoudza vanhu kuti munomu building munomu mumba maMwari. Saka kana Japraiser akuridza nzenza dzichiketywa doro richinwiwa musame building, imba yacho yaMwari inenge ichinzi yaitwa sei? This is a question. Kune dzimwe nzvimbo aimbove machechi amadhirihori efodya izvezvi. Vanhu vari kutopisira fodya maimbopindirwa chechi, asi vanhu vakanga vachinzi muimba yaMwari. Imba yaMwari inenge chii chinenge chaitika, process inokonvheta imba yaMwari kuita a barn. Chii chinenge chaitika? Mwari haavakirwe imba namaoko avanhu. Akati hamuna kwamungagone kundivakira imba nako, nekuti ndinogara kudenga, nyika chitsiko chitsoka dzangu. Munondigadzira imba yakadii yaningazororera? Ruoko rwangu haruna kuzviitira izvozvo here? Handidi kuvakirwa imba namaoko avanhu. Ndosaka uchiona vana Pauro nana Peter pavakaparidza, hakuna kana one akatida kuvaka imba yaMwari. Hakuna kumbobvira kwakaita program yakadaro. Akatovaka imba yaMwari. Ndi Solomon ndiye the first man to make a mistake yekuvakira Mwari imba. But Solomon avaka imba, Stephen achinyora anobva ati asi wekumusoro-soro haagare muimba dzakaitwa namaoko avanhu. Kureva kuti Solomon made a mistake. He had to know kuti Mwari haagare mudzimba dzakaitwa namaoko avanhu. If he knew that, he could not have built God a house. But the question we want to answer is, the writer of the book of Acts says, David akakumbira kuvakira Mwari imba, Solomon akamuvakira. Haana kutsanangura kuti David paakakumbira chii chakazomutadzisa chakazosaka Solomon avake. Toda kuiansa question iyoyo. Handei pa 7:9 dzaSamueri wechipiri. Ndikava newe pose pawakafamba. Saka akanga achitaura anonzi Nathan, ngatingoti Nathan. Hatingaeverenge kubva painotangira kubva paverse 1. Asi pa chapter 7 ya 2 Samuel, David akanga agara pakutonga Israeli Sauro afa. Ndobva avaka a very beautiful house yake yekuti agare. Tangirei paverse 5. Enda undoudza muranda wangu Dhavhidhi uti. Saka paverse 5 tajenga 1, 2, 3, 4 mavhesi. Akazoita rimwe zuva David aiwirirana na prophet Nathan. Saka vanoita sevakanga vadana vakadeedzana. Ndokubva David ati kuna Nathan, uyai kutinogocha. Ndobva vakugocha. So mambo David na prophet Nathan pakugocha gocha nekudya ipapa ndo panozonzi ipo na David, nai prophet, uri kuona here kunaka kwemba yandavaka? Zvikanzi naNathan, wavaka imba yakanaka zvisingabviri. Zvikanzi it's okay. Zvikanzi naDavid, ndanga ndafunga kuti ndivakire Mwari temberi. Iwe Nathan ndiwe muprofita, zvakashata here? Zvikanzi naNathan, unorambidzwa nani? Vaka. Zvakaitika masikati vachigocha David naNathan. Ndavaka imba yakanaka prophet. Ndiri kufunga kuti hazvingaite zvakanaka kuti ndigare muimba yakanaka, areka yaMwari ichigara mutende. Ndafunga kumuvakira imba. Nathan ndofunga anga anakirwa neTibhoni, haana kubvunza Mwari, akangoti vaka, unorambidzwa nani? Saka pa chapter 5 manje Nathan anga adzokera kumba, ndobva dzarara. Mwari akazotaura naNathan usiku, masikati vambogocha vese, akapa David go ahead yekuti vaka, iye asina kunzwa Mwari. Handei nayo verse 5. Enda undoudza muranda wangu Dhavhidhi uti. Mfana kana wamuka kuseni zveTibhoni yawakadya zviya usapota uchitaura wagutiswa nyama. Mirira kuti nditange ndakupa instruction. Udza Dhavhidhi kuti kudii? Zvanzi naShe. Zvanzi naShe. Iwe uchandivakira imba mandingagara here? Iwe ungavake temberi yandingagare Dhavhidhi iwewe? Nokuti handina kugara mumba kubva pazuva randakatora vana vaIsraeri Ijipita kusvikira zuva ranhasi. Asi ndaifamba mutende nomutabhenekari. Ndaibva mune rimwe tende ndopinda mune rimwe tende. Pose pandakafamba navana vaIsraeri vose, pandakavabirisa Ijipita,
Ndakatongotaura here shoko rimwe kuno mumwe wavatongi vaIsraeri vandakarayira kufudza vanhu vangu vaIsraeri ndichiti, makaregereiko kundivakira imba yomusidhari? Iwe Dhavhidhi, wakambonzwa zvichinzi ndakambokomblena kuti ndakuvakirwa temberi? Pfungwa yako yekuvaka temberi yakaipa. Handina kumbokurayira kuti uite izvozvo. Kana saka simende dzangu dzandatenga, tengesa, idya mari yako. Handigare mutemberi yakaitwa namaoko avanhu. Ngatijambei mavhesi akawanda, endai pavhesi 12. Kana nguva yako yasvika, mfana David, nguva yako ichakwana. Iwe ukavata namadzibaba ako, uchavata namadzibaba ako wotofa mfana, usina kuvaka temberi. Dhete rako rekufa richatokwana. Ndichamutsa mumwe worudzi rwako uchakutevera. Pane mumwe wandichazomutsa, asi ndeworudzi rwako, achakutevera iyeye. Uchabuda muhura hwako. Iyeye achabuda muhura hwako. Ndikasimbisa ushe hwake. Ndobva ndasimbisa ushe hwake iyeye. Iye uchavakira zita rangu imba. Iyeye ndiye achavakira zita rangu imba. Neni ndichasimbisa chigaro chake choushe nokusingaperi. Kana agara pakutonga muchinda iyeye mfana, haabve pachigaro iyeye. Ini ndichava baba vake. Ini ndobva ndaita baba vake. Na iye uchava mwanakomana wangu. Ini ndobva ndaita baba vake, iye oita mwanakomana wangu. Saka waibata mistake yacho? Pana ibata? Unonoka waubata hivi. Uyai mutaure kuti mistake yacho ndeipi yamabata yakaitwa naSolomoni. Saka David akanga atoti kuna Nathan ndakuvaka imba zvikadzi havake hazviite. Mpana indonomutaura kuti ngaarege kuvaka temberi. Ina ndamboti kumunhu handivakire, uchatofa David. Kana iwe wafa ndichamutsa mumwe worudzi rwako achakutevera, achabuda muhura hwako. Iye ndiye wandichasimbisa chigaro chake nekusingaperi. Ini ndichava baba vake iyeye, iye achava mwana wangu. Solomoni ndiye ari kunzi nastavho manje. Dhavhidhi akakumbira kuvakira Mwari imba, Solomoni akaivaka, asi wekumusoro-soro haagare mimba yakaitwa namaoko avanhu. Mistake yaSolomoni ndeyekuti kudii? Ndeyekuti Solomoni wakakona kunzwisisa kuti ari kunzi unobuda muhura hwako. Wanga asiri Solomoni wairehwa Jesu Kristu. Ngativaombererei maoko. Vaibata. Mistake yamataura baba ndo yatinosaka tive necathedral inonzi imba yaMwari nhasi. Nanhasi vanhu havazviziva kuti Mwari haavakirwe imba navanhu. Mwari haagare muzvinhu zvakaitwa namaoko avanhu. But ngatibate mistake yaSolomoni nguva yedu iri kumhanya. Ngatibate mistake yaSolomoni. Baba vataura mazwi makukutu, handiziva kuti maanzwa here. Solomoni akanzwa zvakarehwa naMwari kuna Dhavhidhi, kuti Mwari akati kuna Dhavhidhi, Dhavhidhi havake imba. Mwari akati kune mwana werudzi rwaDhavhidhi achavakira Mwari imba. Solomoni akazvinzwa. Paakapotsa Solomoni, akapotsa zvinhu zvitatu. Chinhu chekutanga ndechepaibva mwana wacho. Mwana wacho akanzi anobva muhura. Mwari haana kuti anobva muchiuno chaDhavhidhi. Nekuti muBhaibheri kana baba vachibereka mwana, vanobereka mwana nechiuno. Anobereka mwana achibva muhura ndimai muBhaibheri. Ndiri kunzwikira vadikani? Kureva kuti Solomoni haana kubuda muhura waDhavhidhi, akabuda muchiuno chaDhavhidhi. Hatingaiverenge, tinoda kuti tibate nguva. Pane nhau yekuti Mwari wechokwadi tingamuzivese yatofanira kubva pana patanyatsoibata zvakanaka. Teerere vadikani. Mukaverenga 7:9 dzavaHebheru, chapter 7 verse 9 yavaHebheru, inoti tinogonawo kudaro kuti naLevhi akabvisawo chegumi nekuti akanga achiri muchiuno chababa vake Abrahamu pakusongana kwavo naMerikizedheki. Kureva kuti Levhi mwana waAbrahamu, asi anobva muchiuno chaAbrahamu, nekuti baba kana vachibereka vanobereka nei? Nechiuno.
anobereka nehura ndimai. Kureva kuti Dhavhidhi zvaasina chibereko mumuviri make, aifanira kufa asina kusiya mwana anovakaimba, kusvikira zvazodudzirwa kuti zvairevei. Kana kuti Dhavhidhi angadai akati kuna Nathani profita pamusoro indikuoneiwo, hamusi muri kurasika kutaura here? Ndinogonzi mwana anobva muhura hwangu sei, ini ndiri munhurume. Mwari haana kuita mistake here? Nathani aiti waakufarisa kutanga rini mwari achiita mistake. Haleluya. Amen. Asi ndina kuti ndikuratidzei mistake yaSolomoni. Solomoni akaita mistake yakapfuura yekuvaka imba, akasvika pakutonamata achinyepa kuna Mwari. He made a prayer, and that prayer is recorded in the Bible. It is a prayer yakazara nhema dzaaitotaura kuna Mwari. Izvezvi Mwari kufunda kuti Solomoni akanyepa papi, hatiri matauriro akadaro, hatisuda ndo zvisirira izvozvo, ngatirege kuvhiringidza vanhu. Hatiri kuvhiringidza vanhu. Solomoni akanyepa chii? Saka ndichaverenga verse 12 ya 2 Samuel chapter 7 nechirungu. Tinyatsobata mistake ya Solomoni yandakudescribe senhema. Akaita mistake yekunyepa kuna Mwari. Akatadza kunzwisisa Mwari kusvikira akunyepera Mwari wacho achitaura naMwari achinyepa. And when thy days be fulfilled, and thou shalt sleep with thy fathers, I will set up thy seed after thee, which shall proceed out of thy bowels, and I will establish his kingdom. He shall build an house for my name, and I will establish the throne of his kingdom forever. I will be his father, and he shall be my son. Are you hearing this? Are you hearing this? Saka Mwari achitaura rechirungu rati ndichamutsa mumwe worudzi rwako achabva mumabowels. Izwi rekuti bowel ndoranzi hura neshona ichokwadi. Tikaenda pachapter 3 ya First Kings, munorangarira vakadzi vaya vaviri vane makanga vari mapfambi majoki, vakazotsitsirira mwana, vakazouya kuna Solomoni vachida kuti vatongerwe kuti mwana mumwe chete asara ndewani. Handiti Solomoni akati ndipei banga? Muri kuzvirangarira? Solomoni akati ndipei chi? Toda kuti munzwe mazwi, toda kuti tingoprova kuti izwi rekuti hura rinotaurwa richireva mukadzi. Verenga verse 24 ye chapter 3. Toda kuti munzwe kuti ane hura ndiani uye ane chiuno ndiani. Tobva tazoona mistake ya Solomoni. Mambo akati, Solomoni achitonga nhau yevakadzi akati kudii? nditorerei munondo. Ndipei munondo. Vakauya nomunondo kuna mambo. Vakomana vakauya nemunondo kuna mambo. Mambo akati, gurai mwana mupenyu napakati. Ngaagurwe nepakati mwana uyu, mugovanise vakadzi ava pisi yake. Mupe mumwe nomumwe rutivi rumwe. Nomumwe rumwe rutivi. Ipapo mukadzi waiva mai womwana mupenyu akataura kuna mambo. Nokuti mwoyo wake wakavambwa pamusoro pomwanakomana wake. Yes. Akati, haiwa ishe wangu, mumupe henyu mwana mupenyu, regai kumuuraya. Reshona raita mistake. Kana paina akabata Bible rake rechirungu izvezvi, ngativerenge verse 26 together rechirungu. Then spake the woman whose the living child was unto the king, for her bowels yearned upon his son. And she said, O my Lord, give her the living child, and in no wise slay it. Pashaniswe zwire kuti chi? Ndora tarwa kuna Solomon kuna David, zvichinzi mwana achabuda mumabowels. Mukurangarira nezuro tichitaura kuti Bible reshuna rakaitwa mistakes. Ndo mamwe mistakes achewaya. Izwire kuti bowel neshona raifanira kutaura hura. Saka chapter 7 verse 12 ya 2 Samuel, Mwari akati David usandivakire imba. Pane mumwe worudzi rwako achandivakira imba, asi anobuda muhura mumabowels. Chataverengera chapter 3 verse 24 to 26 ya First Kings, takatida kuona izwi rekuti bowel kuti riri associated nemukadzi
Mukadzi paakanzwa mwana achinzi ngaatsemurwe nepakati, hura hwake hwakarwadza. Asi kuna Hebrews 7 ndokwanzi Levha akabvisa chegumi nekuti akanga ari muchiuno chababa vake Dhavhidhi, kureva kuti handina kurasika. Baba vanobereka mwana nechiuno, amai vanobereka mwana nehura. Solomoni haana kunzwisisa mashoko aMwari. Mashoko akati mwana werudzi rwaDhavhidhi aizovakira Mwari temberi aibva muhura hwaDhavhidhi, kwete muchiuno chaDhavhidhi. Ndokubva aivaka achifunga kuti ndiye airewa. Inzwai mazwi aSolomoni apedza kuivaka temberi yacho, akatanga kunyengetera kuna Mwari. Ngatinzwei mazwi aSolomoni pakunyengetera kwake. Chapter 8 ya 1 Kings. Tonzwa kubva pavhesi ipi. Regai tuone kuti tingainzwe kubva pavhesi ani. Ngatitangirei pavhesi ya 22. Madzimambo ekutanga chapter 8 verse 22. Zvino Soromoni akamira pamberi pearitari yaShe. Apedza kuvaka akamira pamberi peatari, pamberi peungano yose yaIsraeri. Akatambanudza maoko ake kudenga, Akatambanudzira maoko ake kudenga akati, Ishe Mwari waIsraeri, Ishe Mwari waIsraeri, hakuna Mwari akaita semi, hakuna mumwe Mwari wakafanana nemi kudenga kumusoro kudenga kumusoro kana panyika pasi. kana panyika pasi. Munochengeta sungano yenyu nengoni, Munorangarira sungano yenyu nenyasha yevaranda venyu vanofamba zvakarurama pamberi penyu nemwoyo yavo. varanda venyu vanofamba pamberi penyu nomwoyo wavo wose. Ngatinzwe kutangira pavhesi 24. Imi makaitira muranda wenyu Dhavhidhi baba vangu. Handiti maiona nhau yacho. Zvikanzi mundaro wangu Dhavhidhi makamuitira sei? Sezvamakambikira, makataura nomuromo wenyu, mukazviita noruoko rwenyu, sezvamakaita nhasi. Naizvozvo zvino Ishe Mwari waIsraeri, itirai muranda wenyu Dhavhidhi baba vangu sezvamakambikira muchiti, haungashayiwi munhu uchagara pachigaro choushe chaIsraeri pamberi pangu. Kana vana vako vakangwarira kufamba kwavo, vakafamba pamberi pangu sezvawakafamba iwe pamberi pangu. Yes. Naizvozvo zvino Mwari waIsraeri, ndinokumbira kuti shoko renyu riitike, iro ramakataura kumuranda wenyu Dhavhidhi baba vangu. Ari kuita kunge shoko racho anonyatsorinzwisisa. Ari kunyengetera achikota mazwi aMwari, achiti makataura shoko kumuranda wenyu Dhavhidhi mudhara wangu. Ndo shoko randiruda kuti ndikuratidze kuti ndariteerera. Iprayer iri kuitwa nemunhu ari kunyepa kuna Mwari wacho, ari kuitirwa prayer. Inzwai kunyepa kwaSolomoni. Ko mukati Mwari ungagara panyika here? Tarira, denga nokudenga denga hazvingamuringani. Yes. Ndoda imba ino yandakavaka. Yes. Kunyange zvakadaro, ivai nehanya nomunyengetero womuranda wenyu. Yes. Nokukumbira kwake Ishe Mwari wangu. Yes. Munzwe kudanidzira. Yes. Nokunyengetera kwomuranda wenyu kwaanonyengetera pamberi penyu nhasi. Yes. Meso enyu arambe achirindira imba ino usiku namasikati. Nzvimbo iyi yamakataura pamusoro payo muchiti, zita rangu richagarapo. Inzwai munyengetero womuranda wenyu waanozonyengetera akatarira kunzvimbo ino. Endai pavhesi ya 14. Akati, Ishe Mwari waIsraeri ngaakudzwe. Ishe Mwari waIsraeri ngaakudzwe. Iye wakataura nemuromo wake naDhavhidhi baba vangu. Akazvizadzisa noruoko rwake achiti, yes, kubva pazuva randakabudisa vanhu vangu vaIsraeri paIjipita, yes, handina kutsaura guta rimwe pamarudzi ose aIsraeri, yes, pavangandivakira imba kuti zita rangu rigarepo, asi ndakatsaura Dhavhidhi abate vanhu vangu vaIsraeri. Zvino Dhavhidhi baba vangu vakanga vachida kuvakira zita raShe Mwari waIsraeri imba. Mudhara wangu akamboda kuvakira Mwari imba. Yes. Asi Ishe wakati kuna Dhavhidhi baba vangu. Asi Mwari akataura kuna Dhavhidhi akati kudi, wakaita zvakanaka. Wakaita zvakanaka Dhavhidhi. Zvawakanga uchida kuvakira zita rangu imba. Icho kwadere ichocho. Mwari akati kuna Dhavhidhi waita zvakanaka. Akadaro here?
Yes. Kunyange zvakadaro, iwe haungavaki imba yaiyo. Asi mwanakomana wako wauchabereka ndiye uchavakira zita rangu imba. Rechirungu rinoti, nevertheless thou shalt not build the house, but thy son that shall come forth out of thy loins, he shall build the house unto my name. Mwari achitaura kuna Nathan akati, enda unoudza David kuti mwana achabuda mumabowels ndiye achandivakira imba. Solomon achitaura kuna Israel achinamata kuna Mwari akati, Mwari akati mwana aizobuda muchiuno chaDavid ndiye achandivakira imba. Not only was he in error, he was also misrepresenting God. Mwari akati mwana aizoberekwa naDavid aibva muhura waDavid. Solomon achivaka akavaka achiti mwana aibuda muchiuno. Solomon akanga abuda muchiuno, asi akanga asingafanire kuivaka, nekuti aifanira kuzoivaka aibuda muhura waDavid. Ko David zvaari murume, hura anohuwanepi wokubereka mwana uyu naye? But pane masainzi matatu ekuti Solomon dai dzainyatsokukakarisa anonzi anga ine uchenjeri, but wanga huine mashortfalls awo, angadai akaona kuti haasiri airewa. Number 1, Mwari akati mwana uyu kana achinge azvarwa achabata ushe nekusingaperi. Kureva kuti aizovakira Mwari imba aisazofa. Solomon akafa. Rufu rwaSolomon ruri pachapter 11 yaFirst Kings. Haana kugara nekusingaperi. Hatina Solomon nanhasi. Achifa Solomon, nyika yakatosplita. 10 tribes dzikatongwa naJerobhoamu, 2 tribes dzikatongwa naRehobhoamu. Rehobhoamu achifa kukatongwa nemwana wake Abhiya. Abhiya akafa, nyika ikatongwa nemwana wake Asa. Asa akafa, nyika ikatongwa nemwana wake Jehoshaphat. Kusvikira panguva yatinozoona maJudha vaapasi peutongi hwavaRoma, Jesu achizozvarwa. Umambo hwaSolomon hauna kuita umambo hweforever. Kureva kuti handiye airehwa naMwari kuti aizovakira Mwari imba, ndo chinhu chekutanga ichocho. Chechipiri, Mwari akati mwana iye aizonditeerera. Solomon haana kuteerera Mwari, akatsauswa akanamata zvimwari zvekuMoabhi, zvekuZidhoni nezvekuAmoni, zvikanyorwa pachapter 11. Ndo zvakasaka Mwari agumbuka akasplita nyika 1 ikapedzera ya 2 countries kusvikira kwaane Judha neIsrael yakambenge iri Israel 1. Kusplita kweIsrael kwakakonzereswa nedisobedience yaSolomon. Saini yechitatu ingadai Solomon akaona kuti handisirini mwana airehwa kuti ndaizovakira imba kuna Mwari, yakanga iri yemazwi aakataura kuti ko angagara here mudzimba dzakaitwa namaoko avanhu, iye Mwari wacho achigara kudenga? Achaburuka here nechigaro opinda mutemberi yamavaka? Handizvo. Saka mwana airehwa sekutaura kwaBaba ndiJesu Kristu. Ndiye akabuda muhura waDhavhidhi. Akabuda muhura waDhavhidhi nenzira iyi ipi? Yei, nekuti Maria amai vaJesu panyama vakanga vari mumwerudzi rwaDhavhidhi. Saka painzi mwana achabuda muhura waDhavhidhi, painzi anenge ari amai vaJesu panyama anenge ari werudzi rwaDhavhidhi. Zviri kunzika zvandataura? Jesu Kristu ndiye aizovakira Mwari imba. Ndiye ruoko rwuri kunzi naMwari kuna chapter 7 yamabasa, ruoko rwangu haruna here kundivakira imba. He is the right hand of God, Jesus Christ. The word right hand means righteousness. Izwi rekuti righteousness rakagadzirwa nezwi rekuti right. Saka paya paronzi Jesu ugere kurudyi rwaBaba, hazvireva kuti ari physically right side of God. Panongoreva kunzi he is in good books with God, he has been exalted by God.
he was able to please God, because Jesus is God and God is righteous. Chiri kunzika zvandiri kutaura. Saka Mwari wechokwadi haavakirwe temberi. David akada kuivaka, akanziregedza, akatotumirwa muprofita anonzi Nathan. Enda unoudza David, kana nguva yako yakwana uchafa, iwe haungaivake. Ichavakwa nemumwe werudzi rwako, achabuda muura hwako, airehwa ndiJesu Kristu. Haleluya. Amen. Asi kune mumwe anoramba kuti saka Jesu Kristu imba yaakavaka ndeipi? Toda kuiziva imba yacho yakazovakwa naJesu Kristu kuti ndeipi, nekuti hatina kunzwa Jesu achitenga zvidhina nesimende, hatina kuzvinzwa izvozvo. Imba yakazovakwa naJesu ndeipi? Ngatinzwe 3:15 dzaTimoto okutanga, tichaverenga mavhesi 3 anopruvha kuti imba yaMwari yakavakwa naJesu ndeipi. 3 mavhesi iwayo. Mamwe tichaasiya tozovabata rimwe zuva ndoda kwenguva yedu. Zvino kana ndikanonoka. NdiTimoto ainyorerwa naPauro, zvikanzi ndikanonoka mfana kuuya kuEfeso kwauri ikoko, ndakunyorera tsamba iyi kuti uzive hunhu hwako hwaunofanira kuita kuEfeso ikoko. Ndinoda kuti uzive kuti vanhu vanofanira kufamba sei muimba yaMwari. Mumba maMwari. Muimba yaMwari. Imba yaMwari ndo yasaka ndikunyorere tsamba iyi. Vanhu vanofanira kubata zvinhu zvavo sei, kuzvibata sei, hunhu hwavo sei muimba yaMwari. Imba yaMwari chii? Iyo kereke yaMwari mupenyu. Imba yaMwari ikereke yaMwari mupenyu. Mbiru nechitsigiro chezvokwadi. Kana mukada kuitsvaga musazvinetse. It is the pillar and ground for the truth. Truth yataiti nezuro muchaziva zvokwadi. Zvokwadi chakusunungurai ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Kureva kuti imba yaMwari, it is a pillar and ground for the true gospel of Jesus Christ, because Jesus Christ is the truth. Kureva kuti imba yaMwari haisi building. Imba yaMwari vanhu vakatenda shoko raJesu Kristu. Ndiyo imba yaMwari iyoyo. Ndo yainzi yaizovakwa nemwana aibuda muura waDhavhidhi. Kureva kuti iwewe kana ukatenda shoko raMwari, iwewe ndiwe unoita imba yaMwari. Muri kuona pane nhau yacho? Mwari wechokwadi tingamuziva sei? Haagare mutemberi dzakaitwa nemaoko avanhu. Imba yaMwari chii? Verengai vhesi yechipiri. Iyo hatingaiverenge, ndichangoitaura asi unozoverenga wega. Dauti muzoverenga yechitatu yacho. Matthew chapter 16 verse 16 kusvika pa18. Peter paakanzi imi munoti ndinani? Peter akati ndimi Kristu wacho, mwanakomana waMwari mupenyu. Jesu akati, wakakomborerwa Simoni mwana waJona, nekuti nyama neropa hazvina kukuzarurira chinhu ichi, asi Baba vangu vari kumusoro kudenga. Ndinotiwo kwauri ndiwe Petro, uye pamusoro peruware urwu ndichavaka kereke yangu, uye masuo eHadesi haangaikurire. Kereke yaMwari ndio yanzi imba yaMwari. Pavhesi yatamboverenga chapter 3 verse 15. Mbiru nechitsigiro chezvokwadi. Asi pane imwe vhesi yatisingagone kurega kuverenga, inotaura pachena kuti imba yaMwari chii? Inonzi iyo 2:19 dzavaEfeso. Inobva ipapo yonosvika kuti 21 ikoko. Handeinayo. Naizvozvo hamuzati muchiri vaeni navatorwa. Vahedheni hamusisiri vatorwa panhau dzekunamata, asi vebwo pamwe chete navatsvene. mavobwo pamwe chete navatsvene. Naveimba yaMwari. Veimba yani? Ngatidaireka vadikane. Veimba yani? Veimba yani? Imba yaMwari. Yes. Makavakwa pamusoro penheyo. Imi ndimi makavakwa imba yacho pamusoro penheyo dzavaapostora, navaprofita. Kristu Jesu ari ibwe rapakona. Kristu Jesu amene ari ibwe rapakona. Maari chii chakaitika? Maari imba yose yakasonganiswa kwazvo. Maari imba yose yakasonganiswa. Inokura. Imba inokura. Ive temberi tsvene munashe. Ive temberi dzvene munashe. Maari nemiwo makavakwa pamwe chete kuti muve ugaro hwaMwari mumweya. Imi muve ugaro hwaMwari
mumweya. Hauna kuzvinzwa shamwari. Tsokorodzai vhesi iyi. Maari imba yose yakasonganiswa kwazvo, Imba yose yakasonganiswa kudai, inokura imba inokura kudai, ive temberi tsvene munashe. yobva yava temberi dzvene munashe. Maari nemivo Muna Jesu imi vari pano imi makavakwa pamwe chete, munovakwa neshoko iri pamwe chete navatsvene. kuti muve ugaro hwaMwari mumweya. Imi ndimi ugaro hwaMwari. Yes. Pane wedhira masiya ipapo. Kuti muve ugaro hwaMwari mumweya. Muve ugaro hwaMwari. Kureva kuti imi ndimi ugaro hwaMwari. Imi ndimi imba munogara Mwari. Paya painzi da kuvaka imba inogara Mwari. Mwari achiti munogondivakira sei? Ruoko rwangu haruna kundivakira imba kudhara iri. Imba irehwa iNew Testament ndo munogara Mwari. As New Testament, it comprises of people, human beings. Uchitofamba so Mwari achigara mauri ndiwo ugaro hwaMwari. Mwari achitogara mauri iwe ndiwe imba yacho yaMwari. Mwari achiti handipinde muchigubhu chemvura toda kutogara mauri iwewe. Ngativerekei mamwe mavhesi tipedze naiyoyo hatingabate dzakawanda. Endai pa 3:16 dzavakorintho yekutanga. Ko hamuzivi kuti muri temberi yaMwari? Hamuzivi here kuti imimi muri temberi yaMwari? Uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu here? Nekuti mweya mutsvene anogara mamuri. Endai nayo zvishoma. Kana munhu achitadzira temberi yaMwari, Kana munhu achitadzira temberi yaMwari, Mwari uchamutadzirawo. Mwari achamutadzira. Iwewe ndiwe temberi yaMwari. Nokuti temberi yaMwari itsvene. Temberi yaMwari idzvene. Ndimi iyo. Ndimi iyo. Nyatsoomberera Jesu maoko. Imi ndimi iyo temberi yaMwari. 6:17 dzavakorintho yekutanga. Yes. Asi wakasonganiswa naShe wava mweya mumwe. Tangidzai gadzirisai toni yenyu. Akasonganiswa naShe wava mweya mumwe naShe. Gadzirisai ipapo. Akasonganiswa naShe. Tangidzai. Asi wakasonganiswa naShe Akasonganiswa naShe wava mweya mumwe naye. ava mweya mumwe naShe. Tizai upombwe. Tizai upombwe. Zvivi zvose zvinoitwa nomunhu Tizai zvivi zvese zvinoitwa nemunhu zviri kunze kwomuviri. zvinoitwa kunze kwemuviri. Asi unoita upombwe Anoita upombwe unotadzira muviri wake. anotadzira muviri wake. Hamuzivi here Hamuzivi here kuti muviri wenyu kuti muviri wenyu itemberi yomweya mutsvene itemberi yomweya mutsvene uri mukati menyu, uri mukati menyu makapiwa naMwari. wamakapiwa naMwari. Hamuzivenyu Hamuzivenyu imimi nokuti makatengwa nemutengo. makatengwa nemutengo. Naizvozvo kudzai Mwari Kudzai Mwari mumuviri wenyu. mumuviri wenyu. Kureva kuti muviri wako ndiyo temberi yacho yaMwari, kwete muviri uyu, muviri uri mukati. 3:20 dzaRevelation. Verengai tinzwe. Tarira, Ndimire pamukova ndimire pamukova ndichigogodza. ndichigogodza. Ani kana anonzwa inzwi rangu Kana munhu akanzwa inzwi rangu akavhura musuo, akazarura mukova, ndinoita sei? ndichapinda kwaari, Ndichapinda kwaari ndicharayira naye, ndodya naye, naiye neni. iye odya neni. Unokunda ndichamupa chinhu ichi, kuti agare neni pachigaro changu choushe, seniwo ndakakunda ndikagara pamwe chete naBaba vangu. Unonzwa paJohn 15 achiti garai mandiri ini ndigogarawo mamuri. Iwe ndiwe imba yaMwari yaakavaka neruoko rwake. 7 dzati munondivakira imba yakadima ndingagare. Ruoko rwangu haruna kuita izvozvo here? Toda kuona ruoko rwakavaka imba yaMwari, nekuti shoko rati iwe ndiwe imba yaMwari. Ndokunge waita sei? Watenda shoko raMwari. Takuda kuziva ruoko rwacho rwakavaka imba iyoyo. Handei tinzwe pa 1:13 dzavaKorose kuti akavaka imba yacho yaMwari ndiani. Ndiyo vhesi yedu kupedzesera iyoyi. Tinobva taparadzana zvedu. Yes.
vakatisunungura pasimba rerima, Mwari wakatisunungura pasimba rerima. vakatiisa muushe hwomwanakomana worudo Mwari rwavo, akatiisa muushe hwemwanakomana werudo rwavo. watine dzikinuro maari, Tine dzikinuro muna Jesu Kristu. ndiko kukanganirwa kwezvivi zvedu. Dzikinuro kukanganirwa zvitadzo. Ndiye mufananidzo waMwari, Jesu ndiye mufananidzo waMwari asingaonekwi. usingaonekwi, dangwe rezvisikwa zvose, Jesu ndiye dangwe rezvisikwa zvose. nekuti naye zvinhu zvose zvakasikwa, Nekuti naJesu zvinhu zvese zvakasikwa. zviri kudenga Zviri kudenga zvakasikwa naJesu. napanyika, Zviri panyika zvakasikwa naJesu. zvinoonekwa nezvisingaonekwi, Zvinoonekwa nezvisingaonekwi zvakasikwa naJesu. kana zviri zvigaro zvoushe, Zvigaro zveushe zvakasikwa naJesu. kana ushe, Ushe hwakasikwa naye. kana vabati, Vabati vakasikwa naye. kana masimba, Masimba akasikwa naye. zvinhu zvose zvakasikwa Zvinhu naye, zvose zvakasikwa naJesu. zviripo nekuda kwake. Zviripo nekuda kwake. Saka ndiye ari kunzi ruoko rwangu ari kuda kundiitira izvozvo here? Nekuti ndiye akasika vanhu vanozotenda shoko raMwari voita a house of God. You are the house of God. You are the temple of God. Mwari wechokwadi chokwadi haagare muzvinhu zvakaitwa namaoko avanhu. Mweya mutsvene paanopinda mauri, anopinda mumweya wako. Mweya wako iwewe ndiwo unogara munyama. Saka kana mweya uchigara munyama, mweya mutsvene anogara mumweya, kureva kuti nyama yako yakatakura mweya wako wakatakura mweya mutsvene. Kana mweya mutsvene achigara mauri, Mwari anogara mauri. Kana Mwari achigara mauri, kureva kuti Mwari ari kugara muimba yaakazvivakira ega, nekuti iwewe hakuna sejari yakakugadzira, wakasikwa nemufananidzo waMwari. Saka Mwari achiti handivakirwe imba, nekuti ruoko rwangu rwakatondivakira kudhara, aita handivakirwe imba navanhu. Pandakasika vanhu ndakatovaka imba, muvanhu imomo ndoma ndichagara. Yes. Mazwa aMwari arambwa. Vanhu vari kuti Mwari haagari mumunhu, toda kumuisa mumabhanana. Kunotorina ane dhora muchikwama izvezvi rakanyengetererwa. Kana akabhuroka sei haarishandise, hanzi ndo rinokoka imwe mari. Izvo ndo kutoromba kwacho kwawakaita. Ndo matangiro anoita vanhu kuromba. Iwa yaya, une dhora rinodeedza mamwe madhora, hanzi rakatakura Mwari, kureva kuti Mwari wako akagadzirwa naakagadzira dhora iroro. Zvino wekumusoro-soro haagare mudzimba dzakaitwa namaoko avanhu. Akati denga ndo chigaro changu, nyika chitsiko chetsoka dzangu. Mungandivakira imba yakadii pandingagara? Ko ruoko rwangu haruna kundiitira izvozvo here? Ruoko rwaMwari rwakadii? Rwakati ndichavaka kereke yangu pamusoro peruware urwu, ndichavaka kereke yangu. Masuo eHadesi hangaigurire. Shoko rati imi ndimi imba yaMwari kana mukatenda shoko rechokwadi. Mwari wechokwadi tichamuziva sei? Tichamuziva kana achiramba kugara muzvinhu zvakaitwa nemaoko avanhu. Tichaziva Mwari wechokwadi. Wenye anobvuma uyu kupinda muzvinhu zvakaitwa nemaoko avanhu, haasi Mwari wechokwadi. Udzare pasaidi pako kuti Mwari wechokwadi haagare muzvinhu zvakaitwa nemaoko avanhu. Mumaikumi hamugare Mwari, muspika iri hamugare Mwari, mubhaibheri iri hamugare Mwari. Bhaibheri mapepa akaunganidzwa navanhu, chiri mubhaibheri chaMwari, mashoko akataurwa naMwari, vanhu vakaakepcha vakaaisa mumapepa. Unogona kutora bhaibheri ukaturika pamusoro pemurwere seu uchifunga kuti anopora, kunyepa ikoko. Kotorere Mwari kumuona achimonera nepeji yebhaibheri achitobhemwa nacho. Haleluya. Kuna antori nembanje yaari kumona izvezvi papeji yebhaibheri achitorohwa nadzo. Hapana kana kutendeuka kana ndimi dzaanotaura, otona akuseka ega, avharwa nadzo. Asi amonera papeji yebhaibheri. Mwari haagari muzvinhu zvakaitwa namaoko avanhu. Hapana chinonzi ichi ndo chakatakura Mwari. Mwari anoda kugara mauri iwewe. Tarira ndimire pamukova ndichigogodza. Ani kana ani anonzwa izwi rangu akavhura dhoo rake, ndinopinda kwaari ndogara kwaari. Ndiye Mwari wechokwadi.
mangwana tichapfuurira mberi nekubvunza mubvunzo iwoyo uchipindurwa. Mwari wechokwadi tichamuziva sei? Pati A ndo shoko remanyero ano. Kana aripo manyero ano anoti ini ndarinzwa shoko raMwari wechokwadi, ndadzidza kuti ndanga ndina Mwari wendema, ndanga ndichinamata Mwari asingazikanwe sezvakaitwa paAreopago. Kana aripo anoti ndinoda kutendeuka ndigove mwana waMwari, ndigonamata Mwari wekumusoro-soro, kwete Mwari chete. Shoko rati vana Mwari vazhinji asi Mwari wechokwadi mumwe chete. Tiri kutsvaka rudzi rwavanhu vanoda Mwari wechokwadi. Kana uripo uda kutendeuka, famba uye pano netsoka dzako, uye kuzotendeuka uite mwana waMwari. Ngatiomberei vanotendeuka vachiuya. Aripo ere anda kutendeuka? Kana uchinzwa kuti Mwari ari kutaura newe kuti unofanira kuitwa mwana waMwari, unamate Mwari wechokwadi, toda kuti ufambe uye pana paizvezvi. Ngatirambe tichiombera. Kutendeuka kunotoitwa kana wanzwa shoko rechokwadi. Kana ari panzwa shoko rechokwadi, famba uye, famba uye, famba uye, famba uye. This is the day that the Lord has made. You must repent today unto the true God of heaven. Kwete Mwari anoita zvokugadzirwa nezviumbwa, Mwari anovezwa, Mwari anogadzirwa nemiti. Hakuna Mwari akadaro. Aripo ere mumwe anoti Mwari ari kudana kumwoyo wangu kuti ndiuye kuzotendeuka ndive mwana waMwari? Kana uripo usanyara. Hazvinyadzise kutendeuka, hazvinyadzise kuponeswa. Hachisi chinhu chinoshoresa kuita mwana waMwari. Usatendera Satani kukuudza kuti uchatendeuka rimwe zuva. Let this be your day that you respond unto the call of salvation. Aripo ere mumwe anonzwa kuti unofanira kuponeswa? Uripo ere? Kana uripo, famba uye, famba uye uzoponeswa. Hallelujah. Kana uripo, famba uye uzoponeswa. Mangwana tinenge tiri pano kutanga nenguva dza 5.